Makadini, tinokuchingamidzai zvekare muchimwe chirongwa chino cheFarm 4081. Zvekare, nhasi tinombotarisa michero inowanikwa muno muZimbabwe. Iyo ndiyo michero ichiri kukura uye yagara ichikura ichidyiwa namadzitateguru edu. Imiti inokwanisa kuwanikwa ichikura yoga musango. Saka nhasi tinotarisa kukosha kwemichero iyi pamwe chete nemiti yacho, kwainowanikwa, kwainodyiwa, zvainodyirwa, zvainorapa nezvimwewo zvainoshandiswa zvisiri zvekudya chete. Saka tisingatore nguva yenyu, ngatiende zvedu kusango. Number 12. Nyi nditwo tumuchero tudiki tunotange modzi zvatwo. Tunosvava kunge masau asi hatuzovave semasau. Tunotapira kunge kachigiriso. Do tumwewo tunovaraidza mukanwa zvekare. Tunotonzi maAfrican sweets muchingezi. Modzi yacho haidyiwi, inosvipwa zvekare semichero yakawanda nokuti tudiki-diki uye muto wacho mushoma-shoma zvekuti hatutarisirwe kugutisa munhu kana pwere chaidzo. Kana waona wakurarira nyi zveshuwa, unenge wakanga nhamo nemuseredzero. Nyi dzine anonzi mabiological activities antimicrobial activity namaflavonoids semataurwa azvinoitwa nenyanzvi dzehutano iyo kuBiomed Central iri panhandemutande. Zvinonzi midzi yacho inokwanisa kushandiswa kurapa mudumbu. Unoita kubva ndira kusvika kurume. Unokwanisa kudyiwa wabva kutemwa uri munyoro kana kuti wambooma kuti azobikwe sesorghum. Kanhu aka kanobatsira basa rekurapa zvironda nekushaya mbereko pamba. Muti wacho unokwanisa kushanda sehuni, glue kana dye tsvuku chaiyo. Hei, muti wakanyanya uyu, hapana chaunosiya chokwadi. Number 11. Matufu. Matufu anotanga ari green ozoibva kana aita ruvara rwebrown, ane kakupfavirira nekakuvava kaye. Mutufu muchero wechivanhu unomboshandiswa kugadzira doro namaZulu kuSouth Africa. Senge ikoko kuJoza vanorwarira muchero uyu sendonda. Mutufu muti uri pakati pechivanhu chedu. Zvinonzi midzi yacho nemashizha acho anoshandiswa kushopera kana kushandisirwa vanhu vanenge vane munyama vakaroyiwa vaye. Miti nemadzinde acho anokwanisa kushandiswa sehuni, chero zvavo vamwe vachiti kupisa mutufu kunounza munyama mumusha. Hanzi mombe dzenyu dzinenge dzakungobereka mhuru mikono chete mukatamba nawo zvisina kunaka. Mutufu unokwanisa kushandiswa kurapa zvirwere zvakaita semalaria, mabayo, chikosoro kana kurwadziwa pachipfuva. Number 10. Tsvanzva, nhengeni kana kuti sour plum. Kune mapoka enhengeni akaita seZimenia americana, iyo inotengeswa neX Kafra, iyo inowanikwa kumaodza nyemba enyika. Munguva yezhizha, tsvanzva dzinotange dziri green kana dziri mbishi, dzozotsvuka kunge mastrawberry kana dzaibva. Asi zvamurimi musazoigochera pautsi nekutengera vasikana venyu tsvanzva paValentines. Nokuti kana muri munhu anokara kuzipikwa, munotozovhundutswa manzwa kuti tsvanzva dzenyu inopisa semunyu, haitapire zvachose. Hewo, zita racho sour plum, asi zvinonzi tsvanzva dzizere nepotassium. Miti yetsvanzva inokwanisa kurarama muchando nekushaya mvura zvenguva refu seimwe miti zhinji iri muchirongwa chino yakaita semubaobab kana kuti muuyu. Muti, muchero, mbeu, mashizha nemidzi zvose zvinokwanisa kushandiswa semushonga, mafuta kana kudya. Zimenia oil iyi inoshandiswa zvemafuta eganda nebvudzi muchivanhu chedu. Madzimai anoishandisa semafuta ekupfavisa ganda, ekusimbisa kana kunakisa bvudzi nekuedza kuchengetedza chimiro chavo chechisikana chiya chichiri kutemwa dzinobva ropa. Nekudaro, imwe misika yekunze kwenyika yakudawo mushonga uyu umo muma-international cosmetic trade. Number 9. Mutsuvhu. Mutsuvhu unombodaidzwa nezita rekuti huvhu kana kuti hubva
Uyu ndio muchero unotanga uri green wozosviba kuti no kunge pasi pepoto inenge ichishandiswa panguva yemariro. Anowanikwa munzvimbo zhinji muno muZimbabwe, kumaruwa akaita sekwaseke kana kuguruve. Mutsubvu une chimiro neruvara runotange rwemagrape. Chinotange hacho chigrape asi hachina muto seune mugrape, saka musarasike ipapo. Une modzi muhombe wakaoma. Muti wacho unoreba zvekusvika mamita masere. Mutsubvu unowanzotanga kuita maruva munguva yambudzi kusvikira kukadzi, paanozotanga kuzoibva michero kusvikira muna chikumi. Mutsubvu unokwanisa kupfimbwa, kwete kupfimbwa kunoitwa musikana, asi ndikureva kwekuti unotora mutsubvu kwanisa kutemwa uri mbishi wozoibva waiswa parutivi panzvimbo yakasarudzika. Kana mutsubvu waibva unonatsoumbika wosviba ugopfavirira futizve. Kune vanhu vanoshandisa mutsubvu uyu kuita jam. Hey, jam reutsubvu gaya. Mungashamisike kuziva kuti nekusviba kwayakaita mutsubvu wakatonakira mazino mufunge. Zvinonzi nekambani inoita zvemishonga iyo inonzi Biomed Central BMC. Mashizha emutsubvu akapiswa nekunatirwa anobatsira nechikosoro. Number 8, muhacha muchakata. Chakata tifambe chinambo msasiye mutambo. Muhacha kana kuti mobola plum unondifungisa chimbo chiyo chakanyorovera chamateyu chinonziwo pamuhacha. Pamuhacha uya uya amzita regobo. Chimbo chakanakisa uye chakanyorovera. Asi ini hangu handimbofa ndakasangana nemusikana wangu pasi pemuhacha, ndokuti pamuhacha une kahwima kaunawo, so kunge munhu zvandiremera kuti ndizvitaure pano pane vanyarikadi. Saka kana musina kutoziva zvandikureva, motozongozvitsvagirawo moga. Asi michero yacho inonaka zvayo zvisinei, ndosaka Mateo achiuda. Muhacha unogarobikiswa doro rinonaka rinodhaka iro rinonzi mudetemwa. Vamwe vachishandisa muchero uyu kubika bota rinonzi zvambwa. Muti wacho wakanaka hawo pachimiro, unotange hoa, midzi yacho ichisunungura matumbu, iyo yatinoti constipation kana tava kutaura muchingezi, nekubatsira kurwadza kwemazino. Izvezvi tavada kumbonyepedzera kunge takambodzidzawo, saka ndipeiwo nguva yangu. Une anonzi ma-antibacterial nema-antimicrobial activities, ma-alkaloids, flavonoids, phenol, saponins, steroids, tannins, terpenes. Number 7, gaka. Semasalad mukanzwa kuti gaka makufunga iri, asi kana muchimbotsika kumusha munofanira muchizvizivawo kuti kune iri zvekare. Gaka kana kuti gaka chika. Iri ndiro gaka redu rechivanhu rakakurira muno. Gaka risinganetsi kurima kana kudyara seimwe miti nezvirimwa zviri pano. Rine chimiro chakashata kunge chombo chiya chekumhiri kwemakungwa chaishandiswa kudhara. Sezvo muchero wacho wakazara nemunzwa kunze, zvinotoda banga kumenya, chero havo vamwe vachidya nemakanda acho nokuti ane hutano uye anogutisa chaizvo. Asi muchero iyo unombodaidzwa kunzi kiwano melon nemimwe mirudzi igaka rokwedu muno muZimbabwe rine mvura rinotonhorera uye rine hutano. Une kakuvavirira kanoita kunge granadilla. Uyu muchero uyu unodirwa kuti haunetse kuchengetedza kana kudyara pamba. Unotogara zvekusvika mwedzi wakangosendeka sezvo usingaori zvekumhanya sehuchi. Rakazara manutrients akaita sevitamin C, magnesium kana iron, pamusoro pezvimwe zvimanutrients zvakawanda-wanda zvaizvinazvo.
Magaka aya anokura semafere kana manyowa anokurumidza kuparara uye anotora nguva pfupi kubereka nokudyika akawanda. Zvinonzi market potential iripo zvekare sezvo kune madzimai ari kumatobo, umguza nemberengwa vakutoda kumarima mari kana vasati vatombotanga sematauriro azvinoitwa nebepa renhau reChronicle. Number 6, hute kana kuti mukute. Semaonero angu hangu, semunhu akazvimira, ini ndinofunga kuti mahute ndiwo anonaka kupfuura imwe michero yarehwa pano. Ndinokwanisa kuzviponda nemahute zvezuva rose kusvika rinyure. Muhute unorongerwa muboka anonzi evergreen trees, zvichireva kuti unogara uri munyoro gore rose. Kana moto haubatiri zvekumhanya, ndo waterberry wacho. Muti wemuhute unowanikwa kudhuze kwenzizi mikova yeEastern Cape kufamba KwaZulu Natal muSouth Africa, kumaodzanyemba kuZimbabwe neMozambique. Unokwanisa kugara nematemperature ari pakati pe15 ne25 kana kudzika nokukwidza makata zvekare zvokusvika 10 to 35 degrees Celsius iri mhenyu. Unokurumidza kukura kupfuura imwe miti izhinji yemuno muZimbabwe. Muchero uyu une maruva akanaka anokura kubva nyamavhuvhu kusvikira mbudzi. Unonhuwirira uye unodyiwa navanhu, tsoko, zviremwa-remwa, shiri nezvicheche zvemusango, ayo atinoti mabush babies muchingezi. Saka mukazovata sedahwa mungazoona muti wese muchero watsvairwa. Senge kana muti uchigara hawo musango, unoita kunge usingatombobereke zvachose nenhau yekudyiwa kwaunoitwa. Michero iyi dzimwe nguva inoshandiswa kugadzira mamba pachivanhu. Asi munoziva here kuti mahute akakosha pautano futi zvekare? Akazara vitamin A neiron iya yakakoshera masoja emuviri pamwe chete nemaziso enyu. Anoshandiswa zvekare semushonga wemudumbu, chero zvirwere zvekufema zvakaita seTB inocheka. Number 5, mutamba kana kuti matamba. Matamba kana kuti monkey orange kana kuti ranjisi remakudo. Saka varungu ndivo vane anongonzi maorange chete nhai, asi edu achinzi monkey oranges. Zita racho rechingezi rinotangeneka kusoropodza ganda iri, handisi kuriona mushe. Ameno, pamwe ndini ndiringofungisisa. Zvisinei, ngatienderere mberi hedu tingazoswerera. Anotange maorange, matamba anotange maorange chimiro chawo, asi ane ganda rakaomarara manje kupfuura maorange. Matamba hawo anodiwa nemhuka zvose nevanhu. Uyu ndiwo muchero unenge wakaomarara kunze, asi une muto kupfuura imwe michero ino yatareva muchirongo chino mufunge. Unotapira zvose nekuvavirira. Kana waibva, unopfava mukati kunze kwacho koita yellow dzimwe nguva unoramba uri green. Kana wanatsoibva zvekuenda unonhuwirira ako katinoti kaaroma muchingezi kanokwezva pamwe chete nekuzorodza moyo. Munotozoona kupfava kwacho kana maripaza marirovera padombo kunge mwiwa, nepakati kuona muchero wacho chaiwo unozodyiwa. Mutamba unoyamura hutano zvekare sezvo wakapfuma mumacarbohydrates, crude, protein nemafats, ishasha yekurapa. Mutamba unonanga malaria, zvirwere zveganda neshuga. Midzi kana muto wacho unokwanisa kurapa mudumbu nezvirwere zvakaita segonorrhea kana magenital warts kune vaya vanoita zvekushereketa. Asi haikona kufarisa kuchine AIDS neherpes. Mukaita dambudziko rekubva pamuviri rinenge rapinda mumba kana mumusha, unokwanisa kukubatsirai zvekare. Zvinonzi mutamba une market potential kupfuura michero mizhinji iri pano. Semuti unobereka kunge mbeva so, Botswana chaiyo pane payakatombotengeserwa michero iyi neZimbabwe, asi dambudziko haro chairo nderekuti varimi vakawanda havasati vakunyatsonzwisisa market potential iyi kuti vanatsorima muchero uyu. Saka miti izhinji yacho iri kungozvikurira zvayo yega mumasango isingarimwe seimwe yose iri muchirongwa chino. Number 4, matowe kana kuti
Azanza gakiana kana kuti snot apple ndio muchero uyo wakaomarara utone tumamvere-mvere. Kungoutarisa so hapana chinoratidza kuti muchero uyu unotombotangika panyaya dzekudya, asi mukadaro munenge matorasikirwa nenhapitapi inotsvedzerera iyi. Kana waibva unotoita kakuvhurika wobuda chinotenge chihuchi parutivi pacho. Matowe ndiwo anotombonzi maAfrican bubblegum. Matowe akaomarara zvawo asi anozobuda tumuto tunotapira tunotsvedzerera akatsengwa sezvinoita bubblegum iya yamunotenga kumatakishop. Anotoda mazino akasimba. Dowe nderekungodya zvekuvaraidza nguva kunge mauyu, nyii kana mahute. Muchero wakaoma uyu kwete pachimiro chete asi pakurapa zvekare. Mutowe unozivikanirwa kurapa zvekare. Mashizha ematowe anenge akabikwa anozivikanirwa kudzikisa iyo yatinoti blood pressure muchingezi, chikwapuro chekumhanya kweropa nemaronda emudumbu ayo atinodaidzawo kuti maulcers muchingezi, anobatsira dambudziko remaasidzi ranetsa mazuva ano nezvimwe zvakawandawo sekurwadziwa nechipfuyo kana mwoyo. Kune zvimwe zvinhu zvinokwanisa kushandiswa mashizha emutowe kurapa zvimwe zvinhu zvakawanda zvatisingakwanisi kutaura muchirongwa chino nenyaya yenguva yedu ipfupi iyi. Pamwe tichagadzira chimwe chirongwa kumberi uku chichanatsotarisa muti uyu unonzi mutowe zvizere. Number 3, mauyu. Kunonzi kutsvaga uta mugati kana kuteya nzou neriva kuedza kupedza nyota nemuchero uyu. Mauyu anoberekwa nemuti muhombe uya unonzi mubaobab kana kungonziwo muuyu kana tava kutaura nechishona. Muti uya usinganzwisisike unotange wakambodzurwa bva wadzorerwa nedivi risiriro. Muti mukobvu wemubaobab unowanikwa kunzvimbo dzinodziya dzakaita sekuchamhembe kwenyika kuBeitbridge kana kumaodzanyemba eSouth Africa uko kunzvimbo yeLimpopo province, asi haubude muvhu zvekumhanya sezvo uchinetsa kubata mushure mekudyarwa. Asi ukabata, imimi, vana venyu, vazukuru nevazukuru nevazukuru vevazukuru vese vachauona muti uwo uchikura, imimi muchingouya muchienda. Chokwadi, muti uyu unofanira kutereswa nziyo inonzi wasakara yaOliver Mtukudzi nokuti haubvumi kuchembera, nokuti miti iyi inokwanisa kusvika zviuru 2,500 2,500 years ichirarama. Dai mubaobab waigona kutaura nyaya, waimbotiudzawo kuti ananyatsimba mutota nachachangamire dombo vaimbozvibatawo sei. Chero muchero hawo wakaoma kakunaka karipo hako, akaoma kudaro anokwanisa kusvisinwa senyii kana masau. Cascade neLions yakambotanga manje kugadzira drink rine chinzwiro parurimi chinotange mauyu. Yuwi! Hakusi kunaka ikoko. Mauyu akaoma, haana zvawo muto, asi mukawasanganisa nemukaka, hoyo, munobva maziva parere moyo. Number 2, masau. Boka reZisyphus rinowanikwa masau aya rine magwara emiti anopfuura 100. Anowanikwa mumasubtropical nematropical regions epasi pano. Muti wemusau muti wakakoshesa kumaruva senge wakaoma wacho. Unokwanisa kushandiswa semuganu nenyaya yeminzwa yacho. Muti nemichero uyu une anonzi maF matatu ayo anoita fuel, food nefoda. Kusvava kwemichero yakawanda kunowanzoratidza kuti muchero waora, asi kana tava kutaura nezvemusau zvinenge zvitoreva kuti muchero uyu watoibva. Unotanga uri green wozochinja ruvara kuita brown kana yellow dzimwe nguva. Masau anorarama munguva isina mvura iye inopisa. Anoibva munguva yechando pakati pe10 nekupera kwaGunyana. Masau ane kakuvavirira anowanikwa kumudzi, Mount Darwin kana kwaMuzarabani uko mumugodhi makadzika weZambezi Valley kuMashonaland province. Mamwe mapoka emuchero uyu akabva kuIndia, ndosaka vamwe vachimbodaidza masau nezita rekuti maIndian plum. China futi yakanyanya
futi pakurima muchero uyu inenge chingokumba zvose handiti. Anowanikwa kunyika dzemuAfrica dzakaita seMalawi kana Burkina Faso. Masau ane mavitamins akawanda. Masau anounza mari mudzimba sezvo achitengeseka pamusika. Anokwanisa kugadziriswa kuita bota, chimodho, maheu kana doro riya ramunonwira muchifunga kuti hatisi kuona izvenyu muchivanzi kachasu. Izvi zvinowanzobikwa netsika inonzi fermentation muchingezi. Masau akapfuma mavitamin C nemaminerals uye ane hutano. Anobatsira kusevereresa paunenge wazvimba, kupiswa kwemuviri kana kutadza kurara zvekare. Inodyiwa nevaya vanoita zvekusimudza simbi sezvo ichisimbisa masoja emuviri anochenjeresa miri pamwe chete nekuongorora kuti kufuta kwenyu hakusi kubuda mugwara here. Number 1, mazhanje. Mahobohobo kunge security guard omumwe muchero unonaka, unotapira, unokubvumbamira nemukando wehuchi. Kune mazhanje anoti echirungu, aya egreen needu aya ebrown anowanikwa musango. Zhanje rinonatsonaka makuseni paye patinenge tichifambisa makuhwa namaigire tichibvumbamirwa nemushana zvedu tava kugadzirira kisimusi. Ndimaigire vanenge vachiita makuhwa, inenge ichingoterera hangu. Asi chokwadi ndopa anonatsonaka mazhanje ipapo. Zviedzewo. Miti iyi inokura yakawanda panzvimbo imwe. Inoreba zvekusvika mamita 5 kusvikira 13. Anozobereka kwapfuura makore mapfumbamwe kana 10. Zhanje rinotanga rakaoma, asi kana zhanje raibva rinopfava, rinotapira, roita muto zvekuti ukaridzvanya rinobuda muto wacho unotange tsvigiri uya. Heo ndiko kuti hushuga plum wachozve semasau nechakata unokwanisa kubikiswa doro rechivanhu rinonziwo mutandavira. Muchero uyu hauwanikwe muZimbabwe chete. Munzvimbo dzeAfrica dzakaita seAngola, nyika yaHichilema, iyo Zambia, Burundi, Malawi, Mozambique nenyika iya yaparara nengoromera iya DRC. Muno mumazhanje anowanzotangira kuibva muna mbudzi kusvikira zvita. Apa ndipo pamunoona azara mumapickup emota dzemuHarare abva kukohwewa kumaruwa akaita sekwamusana, domboshava kana mvurwi. Tichipeta chirongwa chino nenyaya yekuuya kwevarungu nemichero yavo yakabva kumhiri kwemakungwa yakaita semaranjisi kana malemoni. Michero yedu iyi inombobatwa sei isina kukosha mazuva ano, asi sezvamaona kukosha yakakosha, uye zvidzidzo zvemichero iyi zvakawandisa kutopfuura zvatorehwa muchirongwa chino. Hatisi kuti hamufani kudya michero yekunze, asi tinofanira kuziva nekuremekedza michero yedu yakakura nemadzitateguru edu. Saka pano paFarm 4081 tichaedza nepatinogona kukupakurirai zvizere nemafambire anoita zviziviso zvacho zvemiti, maruva, masora nezvirimwa zvedu muno muZimbabwe zvisingawanze kutaurwa nezvazvo. Saka ndiyo michero yedu iyi yeZimbabwe inowanikwa musango. Mizhinji miti nemichero yataurwa muchirongwa chino imiti inogona kurarama munguva yekushayikwa mvura, saka imiti yakanaka. Tinotina nekuona kwamaita chirongwa chino cheFarm 4081 somazuva ose. Saka patichazoonana zvekare mangwana, tinoti sarai zvakanaka, hama dzangu. Makadini zvekare varimi? Tinotenda nekuona kwamaita chirongwa chanhasi. Kuno kuFarm 4081 tine magroup paWhatsApp anopa mukana wedzidzo nekutengeserwa, ayo anoita Doors Cave Rabbit Retsuro nehuku 4081 rehuku nemamwewo atinoziva. Magroups aya anokupai iyo yatinoti network nemarketing opportunity. Uyu uri mukana unokubatanidzai nevarimiwo vane ruzivo kana kuti vanotengesa. Kungava kutsvaga zvipfuyo nezvirimwa zvakaita sehuku dzemabroiler kana zvirimwa zvakaita semacabbage amunenge muchirima, chero masteel products ekurima semakeji ezvipfuyo nemabagla bar
atinogadzira nekutengesa munokwanisa kubatsirikana. Saka kana muri kuda kuiswa mumagroup edu, tumirai message yenyu paWhatsApp number dzerunhare idzi dzedu dzinoita 0712 150 174 kana kuti 0782 207 671. Mutange kuita mari nekurima. Saka tinotenda nekuona kwamaita chirongwa chanhasi zvekare. Musare murugare kusvikira patichazoonana zvekare varimi.